Ndokuchingamidzai zvakare vadiwa vateereri kuchirongwa chedu Kunai Pastor. Pachirongwa patinozama kubatsirana mibvunzo yatinenge tiinayo inopindurika neBhaibheri. Saka vari kutanga kutibata mukati mezuva ranhasi, makasununguka kubvunza mibvunzo yenyu as long as ichipindurika neumbowo hwatinahwo mukati mebhaibheri. Sunungukai kutumira apa platform ino mibvunzo yenyu, tinogara pasi toitarisa, mweya achitibatsira, tozama kubatsirana. Nhasi tira kupindura mubvunzo wakabvunzwa noumwe. Ndoda kudaira zvakare kuti ndewechiduku munhu akabvunza mubvunzo uyu. Sekutaura kwandakaita kuti nyaya yemarriage, divorce, remarriage yakadenha pfungwa dzevazhinji zvikuru patakaitaura pano. Kune vatanga kutibata nhasi, mukangodzoka pachirongwa chino, mukatsvaga zvakatakaita mumashure, you'll find a lot of material inosanganisira zvinhu zvakawandisa zvatakadzidza zvemibvunzo yebhaibheri, kusanganisira nyaya yemarriage. Ndosaka muri kuona tine mubvunzo uri panapa uri kuti iwo, zvakaipei kurara nemunhu musati maroorana asi muchizoroorana henyu? Zvakaipei kurara nemunhu, kana ari mukomana wangu kana musikana, kutombosana hedu kurara tese sezvingaite murume nemukadzi vakaroorana, tozoroorana hedu pamberi? Tinganzi taita zvakaipere kana tikadaro? Now, pane mazwi maviri anoshandiswa nebhaibheri muchirungu. Kuna adultery, kuna fornication. Adultery is very specific, iri kutaura murume akaroora akanorara noumwe mukadzi, mukadzi wake achipo, achiri mupenyu, iadultery. Kana opposite, mukadzi akaroorwa akanosanganazve neumwe murume, murume wake achiri mupenyu, inonzi adultery. But fornication now, fornication is more broad than adultery. Ende regai nditange ndaverenga vhesi panapa kuti muone kuti zveshuwa zvinhu izvi mubhaibheri zvinototorwa pairi pakasiyana. Dawangoverenga kuna Mateo 15. Akawanda mavhesi anoshandisa mazwi iwayo. Mateo 15 vhesi 19 inoti, "For out of the heart proceeds evil thoughts, murders, adulteries, fornications, thefts, false witness, blasphemies." Saka matoona kuti adultery nafornication ashandiswa side by side, kureva kuti hachisi chinhu one. Ende mukadzoka kutsvaga manje kuti saka zvinosiyana papi, izwi iri rikunzi fornication, mukadzoka kuchigiriki kwacho ndiporneia. Porneia, porneia ndo patakatora izwi rechirungu rekuti pornography, ndo parakabva pana porneia. But porneia manje inoreva adultery in its broad perspective. Inoreva kuti kudii? Inoreva all forms of illicit sex or illegal sex or abominable sex. That's fornication. Haingorevi bedzi murume achiita kana mukadzi achiita, inoreva all forms of illicit sex, sekuti lesbianism, it's porneia; homosexuality, it's porneia; bestiality, munhu anorara nemhuka sezvaangaite murume kana mukadzi, it's fornication. Then inorevawo zvakare munhu asina kuroora akarara nemunhu waasina kuroora kana kuroorwa naye, it's fornication, it's porneia. Saka ndo parunzi panapa, "Out of the heart proceeds all these things." Saka ukaona uri mukomana nemusikana musati maroorana, musati manzi nevabereki chigarai mese imba yenyu iyi, mukarara mese, mafanana nemunhu arara nemhuka, mafanana nengochani, mafanana nemurume arara neumwe murume, mangofanana nemukadzi arara neumwe mukadzi sezvaangaite nemurume. Muri musame group. Vakomana vanobva vati same WhatsApp group. Iporneia, ifornication. Saka todii nhai pastor? First Corinthians chapter 7 verse 8 to 9. First Corinthians chapter 7 verse 8 and 9. Verse 8, "But I say to the unmarried and to the widows, it is good for them if they remain even as I am." Paul was not married. He had the gift of celibacy. Saka aiti zvakanaka kana usina kuroora kuti ugare sezvandiri, because unopa nguva yako yese kuna Mwari. "But if they cannot exercise self control," but vakaona kuti isi hatisi kugona kuzvidzora, "let them marry, for it is better to marry than to burn with passion." Hazvitenderwi kuti uzadzikise havi yako usina kuroora. Ukaona wakunzwa havi, hanzi naPaul, a enda unoroora. Ndondozorwa naPaul. Paul haasi kuti it is better to commit fornication than to burn. Ai, Paul ati it is better to marry. Saka regai vakomana nevasikana kusangana semurume nemukadzi akaroorana. Kana maona zvaakunetsa, endai kuvabereki moti, i isu taakukumbirawo kugara tese. Zvakunetsa kuramba tichizvidzora. Ndopotanzi if you cannot exercise self control, better you marry. Saka ndoda kukurudzirai vakomana nevasikana, abstain from fornication. Kana mukaona kuti miviri haichadi, havi yakuramba ichikura, go and marry. Endai kuvabereki vemusikana, ndai nawana sekuru wenyu, munokumbira mupihwe. Marrying yet haingorewe kupfeka renda nekuperekedzwa nemabhenzi. Kusvika kuvabereki nezvamuinazvo, muti tauyawo, tingoriwo varombo asi todawo mwana wenyu. Murombo munhu. Kana mazvinamatira, munopiwa, murega kutadzira Mwari. Mwari akukomborerei. Amen.